Hurumende yeZimbabwe yonzi yava kutora matanho ekumanikidza vanhu vese vari muhurumende kuti vatsigire Constitutional Amendment Bill No. 3 iro richaita kuti mutungamiri wenyika varambe vachitonga kunyange kudarika 2028 apo pari kupera temu yavo. Mashoko aya ekuti hurumende yakumanikidza vanhu vese kuti vasapote Constitutional Amendment Bill No. 3 abva mumashoko akataurwa naAttorney General Virginia Mabhiza vakati mavice presidents ese, maminista pamwe chete nemadeputy minister anosungirwa kuti atsigire urongwa hwehurumende kunyanya-nyanya hweConstitutional Amendment Bill No. 3. Attorney General Mabhiza vakataura mashoko aya pachiitiko chakaitika muHarare apo vakuru vehurumende vainge vakagara vachitsanangurirana uye vachidhiskasa zvinhu zvine chekuita nematanho angatorwe pakufambisa nyika mberi. Attorney General Mabhiza vakataura mashoko zvakare vakapfuurira mberi vakati mutungamiri wenyika nehurumende ane mukana according to section number 104 yeconstitution wekudzinga, kuriprimanda kana kupa punishment kuvanhu vanenge vasina kutsigira urongwa hwehurumende. Vakazotaurawo zvakare vakati kana munhu ari minister kana vice president kana deputy minister ndivo vanofoma kabineti. Nekudaro urongwa hwese nezvisungo zvinenge zvaiswa nekabineti vanhu vese vanofanira kuzviteera uye vanofanira kuzviteedzera kuti varatidze kuti zvechokwadi mamembers ekabineti yehurumende yeZimbabwe. Vakatiwo zvakare kuteedzera kunofanirwa kuitwa nevanhu zvinhu izvi vanofanira kuzviita pasinei nekuti zvimwe zvacho zvinogona kunge zvisingaenderani nemapersonal perspectives avo kana kuti nezvavanenge vachifunga ivo kana kuti nezvavanenge vachida. Vanotarisawo vachitarisa mashoko aya akataurwa naAttorney General vanoti makakatanwa nekukakavadzana kuri mukati mebato reZANU-PF kwasvika pane chimwe chidanho chepamusoro chekuti isusuwo zvedu vanhu vari kunze taakukwanisa kuona kuti pane makakatanwa. Zvinonzi zvakare makakatanwa aya haana kutanga izvezvi, anogona kunge akatanga kare asi izvezvi chidanho chaasvika chidanho chepamusoro-soro nekuda kwokuti zvakutobuda pachena kuti vanhu ava pane vamwe vasiri kufambirana neurongwa huri kurongwa nevamwe. Vamwewo vanotarisa vanoti mashoko aya akataurwa naAttorney General Mabhiza chinangwa chavo changa chiri chekuataka kana kuti chekuburisa pachena kuti vachiwenga ndivo vava opposition yakasimba yava Mnangagwa kunyange havo vanhu ava vari vanhu vebato rimwe chete. Izvi zvinobva pakuti Attorney General Mabhiza vakakurudzira maminista pamwe chete nemavice president kuti vataure publicly kuti vanosapota Constitutional Amendment Bill No. 3, izvi zvisina kumbobvira zvakaitwa navachiwenga kubva nyaya yeConstitutional Amendment Bill No. 3 ichitanga kutaurwa. Constitutional Amendment Bill No. 3 rakamirira kuti rizoendeswa kuparliament asi pari zvino riri mumapublic hearings vanhu pavari kuita mainterviews vachitaura nezvaro. Asi kubva nguva yarakatanga kutaura nezvavo maminista akawanda akasiyana-siyana nevamwe vanhu vari muhurumende nemudare reparliament vakabuda vachitsigira pfungwa idzodzo dzekuti Constitutional Amendment Bill No. 3 riindoswe, asi hapana kana zuva rimwe chete vachiwenga vakabuda vachitaura kuti vanoda kuti Constitutional Amendment Bill iindoswe. Nekudaro mashoko avo Comrade Virginia Mabhiza vaitaura mashoko ekuti vachiwenga pamwe chete nemamwe maministers anogona kunge ari kudevera vachiwenga vanofanira chaizvo kubuda pachena kuti vanosapota Constitutional Bill Amendment No. 3. Uyewo pakutaura kwavakaita vakatotaura mashoko ekutyisidzira vakati nekuda kwokuti President Mnangagwa vane simba rekupanisha kana kudzinga vanhu avo vasiri kufambirana nemagwara uye nezvisungo zvinenge zvaitwa nehurumende, vanhu vanofanira kubuda pachena uye kana vasina kubuda pachena ngavabva vangoita sarudzo kuti vachatsigira here Constitutional Amendment Bill No. 3 zviri pachena pajekerere kana kuti vacharesigna here kana kuti vachazvipira kubva vangodzingwa pazvigaro zvavo zvemuhurumende. Ndiyo nyaya yandanga ndakakubatirai pano paShuviro TV.
tinokutendai chaizvo nekuona mavhidhios edu, uye musakanganwe kulaika, kusubscribe nekuisawo macomments mucomment section muchitiudzawo kuti munoiona sei nyaya iyi.